MuZimbabwe meta ka generation ke vanhu vakapusa, vanhu vakadzungaira, vanhu vanoshandiswa. Ndoshamisika zvangu ndichiona vanhu vakawanda vachipa mbiri ZANU-PF kuti ZANU-PF yazogadzira mugwagwa, ZANU-PF yazogadzira bridge, ZANU-PF yazogadzira dam. Chekutanga chendinoda kubvunza ndechekuti kubva 1980 kusvika gore retiri ra2026 bato raitonga nderipi? Tinongoona kuti ZANU-PF yaitonga. Tobva tabvunza kuti zvinhu zvese izvozvo zviri kunzi zvagadzirwa neZANU-PF zvakange zvisiko here? Zvaive zviriko. Saka ari kuzvigadzira ndiani? Ndiye akazviuraya. Saka hazvitombodi kupa munhu mbiri kuti agadzira chinhu chaakauraya. Ndobva ndakupai example ndichiti iwewe ukasiya wakiya door rako kumba kwako, wobva waenda kubhawa, wodzoka wakadhakwa, wosvika wobreka door kumba kwako, mangwana makuseni womuka wasobha, wonotenga rimwe door wobva waisa. Zvinoda kupiwa mbiri kuti wagadzira rimwe door nyowani here? Iwe uriwo wakariuraya. Ndo zviri kuitwa muZimbabwe kuti munhu akauraya chinhu akachigadzira ari kubva apiwa mbiri kuti ari kugadzira chinhu chaakauraya. Imimi hamusi kuzofunga kuti munhu iyeye paakatocreata problem iyoyo akatotora mari yakawanda, then paari kufixa problem iyoyo zvekare ari kuluta imwe mari. That's why muchiona kuti isusu maZimbabweans kana kuti isusu macitizens enyika yeZimbabwe vakawanda vacho hatimbofe takabudirira kana kuti tinongoramba tichingotambura. Ukazvarwa uri murombo uchangofa uri murombo. Then iwo mapoliticians acho pavari kuzvara vana vavo vachingosvika ma16 years 17 years vanenge vatova mamillionaire, because mukada kutarisa munoona kuti mwana waTungwarara achiitirwa birthday akapiwa imba nababa wake, ende mwana waTungwarara mumwe chete yeye zvekare ndiye muridzi wemaTap and Go. Tobva tauya kumhuri yekwaTagwirei. Mwana waTagwirei makamuona akaitirwa muchato akadoneterwa mari inosvika iyo $20 million US. But imimi macitizens eZimbabwe mese muri kuchema muchiti muZimbabwe industry haisi kurana, hatina mabasa, zvinhu zvakasunga. But same vana vemapoliticians ivavo vakacreata maproblems yayo havana kubasa kwavari kuenda, but vari kungomuka vari mamillionaire. Nekuti imimi makapusa kana kuti isusu macitizens enyika yeZimbabwe takapusa, tinobhiliva muzvinhu zvekuudzirwa nemunhu ari kucreata maproblems mamwe chete iyayo. Even muzuva ranhasi muZimbabwe mukamuka industry yakurana, hapana chekupa mbiri ZANU-PF kuti yamutsa industry, because same ZANU-PF iyoyo ndo yakauraya industry. Saka industry kamuka yakurana vanenge vadzosera zvinhu zvavakauraya. Hapana need yekupa munhu mbiri yechinhu chaakauraya, because munhu akauraya chinhu ndiye anoziva mudzosere waanochiita zvekare. Saka ndiri kungoti kumacitizens enyika yeZimbabwe, musati mashandiswa kana kuti musati mapemberera zvinhu zvisina nebasa. Chimbofungai kuti zvemuri kupemberera zvacho akazviita ndiani musati mapembera.